vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages tichingoti mangwanani akanaka kose kwamuri kumativi mana enyika. Nyaya iyi yemujolo yakangoma hayo veduwe. Pane imwe nyaya, it was a painful story. Anzi takaisira my best friend ma sleeping pills so that inini nemurume wacho tinge tichizopota tichitorana. This sister of mine kuzoramba ndichitaura naye, hanzi we ended up doing it tiri pasi, iye akarara pambedha nekuti zvainge zvava kutotinakidza zvekuti tiri kuchita iye ari around. Saka the husband akazogumisidzira ava kuti handi tinozviitira mubedroom, hanzi zvinonditena on kuzosvika ndazobva pamba pebest friend yangu. It is a painful thing. Zvakangoma hazvo. Vekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndikuda kureurura izvo zvakaitwa naamai vangu. Amai vangu vakazvarwa in a family of 6 boys, ivo vainge vari vechinumber 7, but sekuru baba vaamai vangu vainge vaine vakadzi vavo vaviri, but this family yainge yakabatana. Ameno kuti ivo amai vakazongopinda nemweya wakaita sei, because I remember kuti apo pandainge ndava kusekondari pane pamwe patakazomboenda kuchipinge. Amai havana kana kumbogara vandiudza kuti ko kuchipinge uku tainge tichienda kunoita sei. Vakangokaruka vandiudza kuti gadzirira nekuti tiri kufanira kuti tinge tichizoenda kuchipinge. This was a shock to me, ende vainge vasingatombodi kuti baba vange vachizviziva. So takabva tazoita sekunge tainge tichienda kunoshanyira vamwe sekuru, hanzvadzi yaamai. Sekuru ava vainge vachigara mamutare, vainge vari mupurisa, vainge vachigara mamutare imomo. Saka vakangonyepera baba vakati vainge vafunga hanzvadzi yavo sekuru, vachiti vainge vachida kuenda kunoshanyira hanzvadzi yavo. Takasimuka mukomanashi ndokubva tazoenda, but takabva tadarikira tikabva tazoenda kuchipinge. Takazoti tichinosvika kuchipinge mukomanashi ndakabva ndaona kuti pamba pacho patakasvika tikanogara painge pari pamba pen'anga, painge paine kamwe kagogo aka mukoma kainge kakura zvezvo zvekuti usiku hwoga kaitopota kachitozorwa ndove yemombe kumusana uku zvichinzi nekuti kaipota kachipindwa nechando. Hameno kuti zvii zvavainge vachizora zvekare kumusana kwako kagogo ikako, asi kagogo aka mukoma kairapa pamba apa usiku hwoga pairohwa nemheni iyi yairova pamba apa yainge isingambokuvadzi chinhu kana kudestroya anything, asi mheni yaingorova, yaikwanisa kurova 3 kana kuti 4 times ichingorova mheni iyoyo, zvisinei nekuti kuri kunaya here kana kuti hakunaye. Ndizvo zvandakaudzwa zvekare nevazukuru vagogo ivavo, nekuti inini ndainge ndichirara nevazukuru vacho. Ivo amai vangu ndivo vainge vachirara nako kagogo ikako umwe uyo airakidza kuti ainge ari best friend yaamai vangu. Kagogo aka mukoma pamba apa kunyange zvapo pairakidzika kuti pamba pen'anga, nekuti paiva nemireza yakasiyana yemacolors. Macolors acho ainge ari mireza paiva paine mireza maflags ane macolors akasiyana. Paiva neflag yered, flag yewhite neflag yeblack, zvinotongorakidza kuti pamba apa pamba pen'anga. But takasvika pasitomborina kana vanhu macustomers, kusvika tichizobvapo pamba apa hatina kana kumbogara taona macustomers vachiuya kuzobatsirwa nako kagogo aka, but zvichitaurwa zvainge zvichinzi kagogo aka kainge kaine mamwe masimba ainge akanyanyisa. So amai vangu ivo vachinobatsirwa zvavainge vachibatsirwa, I had no idea kuti zvii zvavainge vachibatsirwa nazvo. Asi takazoti tava kubva kuya ndipo patakabva tazoenda kumba kwasekuru. Sekuru vaya avo vainge vachigara mamutare, vainge vari mupurisa. Takangoti tichingonosvika pamba pavo, mama havana kana kuzomboda kugarapo kwenguva refu, sezvo tainge tapedza nguva refu tichigara kuya kumba kwekagogo kaya. Then ndokubva tazongodarikira tichinosvika kuHarare mukomanashi. Takabva tanzwa zvichinzi sekuru vainge vaadhimitiwa muchipatara, sekuru vainge vachingotemwa nemusoro ndokubva vashayika. Kubva ipapo vana sekuru vose vakapera kufa,
ivo mama vangu zvavaiita ndezvekuti vaingoti kana vakashanyira any of her brothers, then her brother will start to go sick, munhu akangoadmitiwa muchipatara, then munhu haazotombotsoki. The last brother, sekuru avo vakazopedzisira kufa, amai vangu sekuru ava vainge vachivada zvisingaiti because vainge vari vatevedzani. Ivo mama vangu ndivo vainge vari vakuru to her little brother. Saka sekuru ava pavakatanga kurwara, mama vakabva vafona vakati musamuendesa kuchipatara, kana mukangomuendesa kuchipatara unofa. But ivo sekuru marwariro acho avainge vachiita, it didn't make sense kuti munhu asaendeswa kuchipatara because sekuru vaimbopota vachivharika mweya. Saka vakabva vazongobatsirwawo nevavakidzani, ivo ambuya vakabva vazobatsirwa, vakabva vanzi munhu uyu muendesei kuchipatara nekuti kana mukaramba makamuchengeta mumba anozofa. Ndipo sekuru pavakabva vazoendeswa kuchipatara, sekuru vakati vaendeswa kuchipatara ndokubva vatoshayika. Then I started to notice a pattern pose painge pachivigwa ivo vana sekuru, ivo gogo, ivo mama. And the pattern that I noticed ndeyekuti kubva patakabva kumba kwasekuru kwaMutare, mama vainge vaine rimwe zambia ravo. Zambia iri mukoma, why ndakakasika kunotisa that pattern, zambia iri rainge rakazoita zvekusonorerwa mumwe mupendero uyu ivo mama vaiti kana vava kusunga zambia iri, mupendero wacho unenge uri nechemukati uyo wainge Saka I then started to notice kamwe behavior kainge kava kuitwa namama vangu. Takati tichibva kwagogo vaya ng'anga yamama tichizonosvika maMutare, then mama mukuzonofamba neni tiri mutown vakabva vazotenga zvavo zambia. Musi wacho iwoyo vakatongobuda vaineni, then ndokubva tazotodzoka. Ivo sekuru vakatotsamwa kuti ko why uchingozongobuda uri woga usingati murora wako ange achikuperekedza. Mama vakangoti vainge vachingoda fresh air. But patakapinda mutown, mama vainge vachida kutenga zambia ravo. Zambia iri I still remember kuti takati dzava late taenda kunorara, then mama ndipo pavakabva vazotora tsono vakabva vatanga kusona. Vainge vachisonerera kamwe kachipenga kainge kari black, vakakasonerera pazambia iroro richiri nyowani. Ndakati ndavabvunza mama kuti konai mama muri kuzviitirei? Mama ndokubva vandirova nemupama, vakabva vati haugone kutaurira pasi here? Ndikabva ndanyarara zvangu. Mama vakaramba vachingoenderera mberi nekungosonerera chipenga chiya cheblack, then ndokubva vazongopeta zvavo zambia ravo. Asi takazongoti tichingonopesana nasekuru nemhuri yavo, mama takazoti tava mubhazi, mama vakabva vatovhura bhegi ravo ndokubva vatora zambia, vakabva vatosimuka ndokubva vasungirira zambia ravo riya, even though kwainge kuchipisa kwandiri hazvina kana kumbogara zvamake sense. Mama vangu mukoma, kana ndikakuudzai kuti vakapfeka zambia iri kusvika tichizonzwa zvichinzi sekuru vainge vashayika, zambia iri rakasvika pakusviba. Apa mama vangu vainge vari munhu uya wekuti aiva munhu wesmart, aizivikanwa nesmartness. But ipapo ndo zvinhu zvakatondinetsawo kuti mama vangapfeka zambia kusvika rakonona netsvina kudai so. Then zvakazoitika ndezvekuti sekuru vakati vashayika vakangochemerwa kwaMutare ikoko, vakavigirwa ikoko. Then takazoenda kumariro kuya, mama vainge vakangopfeka zambia iroro. Takazoti tadzoka, zambia iri mukoma rakasvika pakunhuhwa, chiutsi richinhuhwa ziya, asi amai vangu vaingoripfeka chete. Musi wavakazoriwacha ndo musi wakazofa avo sekuru vainge vachifarirwa na mama vangu. Ndiwo musi wandakazoona mama musi wavakazowacha zambia iri. This was after sekuru vedu vekupedzisira vashayika, sekuru vaya vainge vari mutevedzani waamai vangu. Ndipo amama pavakazototora zambia ravo tabva kumariro ndokubva vazotanga kuriwacha. Saka ndakazoenda pawaya ndokubva ndapenengura ndichitarisa zambia riya, ndakabva ndaona kuti kamucheka kaya ako kainge kari black kavainge vakasonerera
pazambia iroro kainge kasisipo. Zvinoratidza kuti mama vakazokadudunura. Havana kana kuzombogara vapfeka zambia, havana kana kuzombogara vashandisa zvekare zambia iroro kusvika nanhasi. Mukomanashi, nyaya iyi yakaitwa namama vangu inogara ichingondinetsa mupfungwa dzangu kuti asi mama paya kuti ndivo vakapedza vanasekuru vose here kana kuti. Asi zvandiri kufunga mukoma ndezvekuti the next time pandichadzokera kumusha, mama vangu ndikuda kumbogara navo pasi ndobva ndazombovabvunza kuti nai mama imimi asi chimbondiudzai kuti kopaya patakaenda kuchipinge tikabva tazonogara kumba kwekagogo kaya kainge kachityisa, mukabva mazotenga zambia, then hanzvadzi dzenyu dzose dzikabva dzapera kufa, mukazowacha zambia iroro after hanzvadzi dzenyu dzose dzapera kufa. Mama vangu ndinoda kuti ndinge ndichivabvunza nyaya iyi ivo amai vangu vasati vashayika. Pari zvino amai vangu vakastroka, amai vangu vakatombosvika pakurwara zvekuti vaingoburitsa masiririso, vainge vasisina control over her mouth. Ameno kuti kuda vainge varohwa nezvinhu zvavo here kana kuti zvinhu zvevakuru ungagozviziva here. But amai vangu, I want to sit down with her in respect, ndobva ndavabvunza kuti nai mama chii chakaitika kusvika hanzvadzi dzenyu dzose dzichizofa. Handizivi kuti amai vangu kuromba here, but the life yatakakura tichirarama mukoma, it was a life yekutongotambura. Hatisi vanhu vane mari ende hatina kana chatiinacho zvekuti ndingatoti amai vangu vakaromba vachishandisa hanzvadzi dzavo. Maybe ivo amai vangu pamwe kungobata-batawo vachingoda kungokuvadza zvavo vanhu ndo zvakazokonzeresa kuti vange vachizoita zvavakaita, but ndo nyaya yanguwo iyo mukoma. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ndakaona mama vangu vachisungirira chimucheka, vachisonerera chimucheka cheblack pazambia nyowani ravainge vabva mukutenga, ende vakazopfeka zambia iroro kusvika hanzvadzi dzavo dzose dzasvika pakufa. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kutaura navo mucomment section. Hanzi ndiri kutsvaka zvivindi, ndiri kuda kuti ndinge ndichiwana zvivindi zvekunobvunza amai vangu so that I can understand. Sure vanzvadzi, endai munovabvunza then mozodzokawo muchitipakurirawo izvo zvamakaudzwa, zvamunenge mazoudzwa namama, kuti tinge tinyatsokuzonzwisisisa kuti what is her side of the story. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma, marriage yangu yakazosvika pakupera nekuda kwekuti mbereko yainge yaramba. Not that handina vana, ndichibva kuzimu ndainge ndiine vana vangu, then ndakabva ndazowanikwawo neumwe murume wangu uyu iye ainge achindida personally, aindida, but hama dzake dzakabva dzazotongowana pekundibatira because mwana paakazoramba kuuya mukoma. This was after 3 years tigere tiri tose, mwana ndokubva atotadza kutouya zvamuchose. Then hama dzake dzikabva tanga kuti ane family planning yakazvibaya, anoshandisa family planning. Saka izvi zvakabva zvazondifoseredza mukoma kuti ndive munhu wekuti ndakatanga kufamba apa iye murume wacho zvekufamba ainge asingatombozvidi, kuita kunge maybe aiva nemunhu ainge akamugadzira here kudzinza rekwavo, because ainge asingadi kunzwa chinonzi kunamata maprofita. Even mun'anga macho ndakatombomutesta ndikati kana usingadi zvekunamata, it means kuti unenge uchida zvechivanhu. Chandei tinofamba tinzwe kuti chii chiri kusunga mbereko yangu, because ndiri kudawo kuzvara kuitira kuti marriage yedu inge ichisimba. But aingokuti tichazoenda then kudzamara ndazozviudza kuti it was far much better kuti ndingozvifambira ndiri ndega, because ainge achazoluza it was me. Apa ndainge ndava kutarisa makore angu ainge afamba. Mukomanashi, ndakabva ndazopindawo mumaoko emunhuwo ainge atoriwo panzara yevanhukadzi. Zvakaitika panguva yacho iyoyo, location matainge tichigara mainge muina vamwe madzimai avo vakabva vazondiudza kuti
ivo vaikwanisa kundibatsira. Mukunondibatsira umwe musi ndakazoti ndaenda pamba pavo ndokubva ndazosangana nevamwe madzibaba. Inini namadzibaba ava takabva tazotaurirana. Mushure mekunge tataurirana mukoma, vakabva vangotanga kungondibvunza hope dzangu dzandainge ndichirota. Saka ndaingovati handina zvandinorota ini, ndokubva vazondiitira munamato, iyo minamato yavanoti minamato yekumadokero, kuzosvika vachizondimitisa madzibaba ava. Ndainge ndichitochita on my husband. Ndakasvika pakupanduka mukoma zvekuti kana murume ndainge ndava kusambomutya zviya zvekuti ndaiti kana ndichibva kubasa kwangu kustay in ndichienda ndichidzokera kumba kumurume ndaibva ndatochinja route. Ndaingoti kana ndikangovafunga so ndobva ndatonzwa kuti kana ndikasavaona nhasi ndinokwanisa kana kutofa chaiko. Izvo dzainge dzitori mhiko dzavo dzavainge vakandiisira. Kuzosvika ndichizosangana mukoma nemhiko dzavainge vakandiitira, ndakazoti one day semunhukadziwo ainge aine munhu wake waainge achida, madzibaba ava vakazongokaruka vauya vakabva vazotorwa nevamwe vakomana avo vavainge vachishandidzana navo. Saka painge paine umwe mukadzi uyo ainge ati ari kuda vanhu vanomuvakira jurawo. Saka vakabva vangobuda mumba zviya zvespeed pavakanzwa kuti painge paine kapiece job kainge kamuka. Saka usiku ihwohwo vainge vachida kurara vatora quotation. Inini nekudawo kuimpresa murume uyo wandainge ndava kuda zviya zveudesperate, ndakabva ndasara zvangu ndichiklina ndichivhendenyura. Zvekare zvandainge ndichiita ndezvekuti ndaiti hembe dzake dzose ndobva ndadziisa paside. Saka mukunozunza mukoma ndakabva ndazobata rimwe zijaketi iri rainge richongoriwo zijaketi reblack rainge rakatozvisakarira zvaro. Saka rainge rakangoita zvekungohengiwa pachipikiri. Mukomanashi kana chihure, mweya wechihure wakubata. Fungai kuti ndaisiya a 3-roomed house mumba mandainge ndichirojerwa nemurume wangu ndichienda kunogara mukamba kadiki kakantongoita zvakowo kainge kari ka 1 room zvekuti munhu aitoita zvekutohenga. Mukomanashi kana chihure chakubata. Fungai kuti ndaisiya a 2-roomed house yainge iine insuit ndichienda kunopinda muka 1-roomed house zvekuti munhu aita zvekukomerera zvipikiri kuti ange achihenga hembe dzake. But to me I felt more comfortable and loved by madzibaba ava zvekuti I didn't even care anymore about my marriage. Saka zvadaro mukomanashi zijaketi iri ndakabva ndati regedzai ndinge ndichingorizunza because mumba umo mainge muine problem yemapete. Saka ndainge ndava kuda kuzama kupedza mapete, ndikabva ndati regedzai ndinge ndichitsvaka panoungana mapete awa. Saka ndakati ndavhura zijaketi riya ndikabva ndaona kuti zveshuwa ainge achihwanda kuseri kwezijaketi iroro sezvo rainge risingamboshiftiwi. Mukuzonozunza mukoma ndipo pandakabva ndazosangana nepicture rangu. Madzibaba ava zvavainge vakaita ndezvekuti vakaenda vakanoprinta picture rangu mushure mekunge tatumidzirana mafoto ndokubva vanoprinta out. Vainge vakabayirira tsono papicture rangu. Zvekare paiva nepicture remurume wangu. Kakuseri kwepicture remurume wangu ravainge vakaita print out vainge vakanyora nemaiti maka yered. Vainge vakanyora kuti iwe handichakudi, ndini ini, name hidden. Apa vainge vakanyora zita rangu vachiita sekunge inini ndini ndiri kutotaura kuti iwewe murume wangu handichakudi. Mukoma pandakatarisa ndichiona zvinhu zvose izvi ndakabva ndaita imwe feeling yekuti ndakanzwa kuti kufesi kwangu uku kwakaita sekunge kwainge kuine chikanda chainge chakabviswa mumaziso mangu umu. Ndikabva ndavhunduka ndikati ndiri kuiteiko mumba munomu, ndiri kuitei mumba muno. Ivo vakabva vazosara zvavo vachidzoka, asi mukomanashi ndakabva ndati apa kuno kukwandiri madzibaba ava plus vaizivikanwa neutsotsi zvezve zvekuti vaifamba nematsotsi. Saka ndakabva ndatya kuti zvimwe kuda vanokwanisa kuzondiponda. Usiku hwose mukomanashi hana yangu yainge ichingorova ndichiti saka munhu uyu zvinoreva kuti akandishandisira mishonga kuti ange achizodanana neni. Apa ndainge ndava kufunga manje matritiro ose aya andainge ndakamboita murume wangu. Zvinhu zvose izvi zvakadzoka into my brain throughout the night. Mangwana acho makuseni
ndakabva ndazodzokera zvangu kumba as usual. Iye murume haana kana chaakambobvunza because he was desperately in love with me. Saka pane vamwe vatete vakabva vazofind out kuti ndainge ndabvisa pamovheri. Vatete ava vakangondijuma mukomanashi apa ndainge ndichitotaura neimwe friend yangu, ndainge ndakatoisa foni paloudspeaker. Saka ivo vakangosvika nekubva vatongopinda mumba vakabva vanzwa ndiri pacall ndichitotaura nebest friend yangu ndichiudza kuti I feel so guilty kuti ndakabvisa pamovheri. Ende ivo pavakanzwa kuti ndainge ndabvisa pamovheri zvakabva zvavanetsa kuti ko munhu ainge atambudzika kudai so kuti ange achiitira hanzvadzi yangu mwana what is going on, why azobvisa pamovheri. Mukomanashi murume akati achidzoka kubasa ivo ndokubva vazongoisa nyaya mudariro. Ndikabva ndazobuda pachena kuti izvi ndo zvandainge ndakaita. Marriage ikabva yatongopera just like that. Ndakabuda marriage ndisina kana chandainge ndakabata. At that time I was so humiliated and ashamed nezvose zvandainge ndakaita. All that I want to say kune vamwe vanhukadzi avo vanenge vachiri pakati pekutsvaka mbereko, please be careful. Kana uchifamba zviri nani kuti unge uchifamba either nemurume wako kana kuti nehama yemurume so that in the future unokwanisa kuzobatsirikana. Inini ndakafamba ndiri ndega ndiri one ndichingopiwawo maadvices nevavakidzani neshamwari, but at the end of the day ndakabva ndazoitirwa munamato mushure mekunge murume uyu andichiva, and I lost my husband who loved me a lot. Hey vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hey zvakangoma hazvo vedu we. Kana uriwo madzibaba, kana wakamboitira anyone kunyangwe asiri munhukadzi, kana wakamboitira anyone munamato wekumadokero, please ndinokumbirawo kuti munge muchiuyawo nenyaya dzenyu then mobva mazombotiudzawo kuti chii chakaitika. Kana wakamboitirwa munamato wekumadokero, kana uchisuspecta zvekare kuti wakamboitirwa munamato wekumadokero, please come to my inbox. Kune vamwe vahanzvadzi vakandifonera nezuro. Unfortunately ndainge ndiri paroad ndakatadza kuansa call yavo. Saka vahanzvadzi vedu ava ivo vainge vachiti mukoma pane zviri kuitika kuno, hanzi pane chitunha icho chaifanira kuti chinge chichienda kuzimu. Chitunha ichi hanzi chanetsa, it seems as if hachisi kuda kuenda kuzimu. So vahanzvadzi, please I beg you come back and just do a voice note, then inini ndinobva ndazoita type up your voice note muchitiudza kuti what is going on. By the time yandakazovafonera havana kuzoita pick up a call, vainge vasenda message vachiti izvezvi ndiri kutoendako kumariro kwacho. So I beg you please come back to my inbox, mubva mangoita voice note muchitiudza kuti what is going on. Muchiri kurangarira murume uya wekubrakpan, murume uya pane vamwe vahanzvadzi vakanditumidzira message nezuro. Saka message yacho ndiyo yandichange ndichizoverenga in our next episode. Hanzi neniwo ndakasangana naye murume uyu wekubrakpan. Hey pakaipa.